Ini ndinoitwa Alec Lewanawo, ndine makore 28 ekuberekwa. Ndinogara Headlands 17C pamaturi ndo kune famu rangu kwandinoitira project yangu yenguruve. This project yenguruve ndakaitanga ndine 24 years ndo pandakatanga project yenguruve. Pandakatanga this project yenguruve ndakatanga ndine nguruve 3. Ndine nguruve 3 panga pasina knowledge, panga pasina chaizikanwa. But chakandipusha kuti nditange this project yenguruve inyaya yepassion nevision yangu towards project yenguruve. Ndakadzidza zvakawanda kune vamwe vaiitawo nguruve, ndaifamba kumafarms evanhu vanochengetawo nguruve, ndichidzidza ndichibvunza. Nenyaya yekuti ndanga ndine shungu zvakandibatsira izvo zvakaita kuti ndidzidze kusvika pandave musi waranhasi. Iko zvino ndava ne6 years ndichiita nguruve. Ndatanga kuita nguruve tine zvinhu 2 zvatisingazive varimi vanochengeta nguruve. Vision yekuchengeta nguruve ndo chinhu chekutanga, but watanga project yekuchengeta nguruve pane imwe vision inozouya yekuti chauri kuda kuspecialize nacho chacho chii uchiita project yekuchengeta nguruve. Tine meat production, tine breeding stock. Saka inini ndatanga project yangu ndakadiscover kuti rega ndispecialize nebreeding stock, ndo yandakatanga kuspecialize nayo. Saka breeding stock yandinoita inini nguruve dzangu ndinotengesa mawinners. Normally mawinners tinotanga this tine totangira pa 5 weeks ndo patinorumura nguruve dzedu. Tarumura nguruve dzedu at 5 weeks ndo anenge ari mawinners. Mawinners angu anoita $50. Tikabva palevel yemawinners tinoenda palevel yemaopen gills. Senguruve iyi iri panapa iyi inguruve ine 3.5 months ndo anenge ari maopen gills. Maopen gills anenge ari mafemales anenge asati ambobereka, ndo atinenge tichiti maopen gills. Tabva ipapo ndinozoita anonzi maserviced gills. Kana tichiti maserviced gills inguruve dzandinozobaya, ndadzibaya ndodzipa mukono, kana dzichinge dzabata mauta ndo anenge achinzi mapregnant gills kana kuti maserviced gills. Saka inini project yangu ndikuspecialize nebreeding stock, ndotengesa mawinners, ndotengesa maopen gills, ndotengesa maserviced gills. Right. Hectage yangu inini yandinoshandisa kuita maprojects angu. Tine vamwe vechidiki mayouth anenge achiti daenda wana 100 hectares, daenda wana 50 hectares ndokuti nditange kuita project ingave yembudzi, ingave yehuku. It's not about hectage. Chakakosha kuma projects edu ivision yako nepassion yawinayo pazvinhu zvauri kuita. For example, inini I'm using 7 hectares ndo dzandiri kushandisa, but 7 hectares idzodzo handisi kudzishandisa kuti ndiri kudzishandisa for nguruve. If you check matanga angu aya, this block ine marooms 7 and this one ine marooms 7 ndo matanga ari kungoshandisa kubva 2019 until izvezvi. But ndaachiva zvinhu zvakawandisa semuyouth nekuda kwespace iyo yandiri kushandisa nematanga mashoma andiri kushandisa. Saka ndiri kuedza kutaura kuti kune vamwe vechidiki vari kukura, kune vamwe vechidiki vane passion yekuda kuitawo zvatiri kuitawo, vari kuda kuita maprojects, any form of project yaungade kuita, dzingave huku, dzingave mbudzi, tsuro, nguruve dzacho idzodzi. Usatadze kuita project nekuda kwekuti uri kuti ndikuda land yakakura, haisi nyaya yeland. Kaland kadiki kako, like ndine imwe partner yangu yandinoshare nayo iri kuSouth Africa, ane 1 hectare, anoita huku, anoita fish, anoita nguruve, anoita mbudzi, but every month munhu iye anohabvisa 5,000 achishandisa 1 hectare. Saka ndiri kuti kune vamwe vechidiki o kune vakuru, it's not about exchange. Padiki paunenge uchishandisa ipapo ukagona kupashandisa zvakanaka, unowana maresults ako mune zvakaita semune zvakanaka. And the other thing chandinoda kuinspire vamwe kana kuti chandingangoda kutaura ndechekuti maprojects aya
don't think kuti zvinhu zvinoda kutangwa uine mari. Inini pandakatanga this project ndakaitanga nema-RTGS and itori 1:1, and to my surprise nguruve yangu yekutanga ndakaitenga $100 RTGS. Nguruve yangu yechi2 ndakaitenga 150, yakatodhura yacho yakaita $200 RTGS. Ndomatangira ndakaita project yangu. Zvimwe zvinhu zvandinoita actually chakanditangira project yenguruve, handina kutora loan, handina someone akandipa mari, ndaichengeta huku. Ende pandakatanga kuchengeta huku tine dzimba kumacheke, ndakatanga ndichichengeta huku 25 muspeya mandaigara. Ndaitosekwa nevamwe vangu vandaienda navo kuchikoro, ndaitiza malessons after break, ndaigona kutiza malessons towards break, ndichienda ndichinonofeeda huku. I started nekuchengeta huku 25. Huku 25 I'm the only person akachengeta huku kusvika pa2000 macheke. Ndaisupplya Buffalo macheke, ndaisupplya macheke lodge, and I'm the only person akaintroduce zvekuslotwa kwehuku mumacheke. Kumba kwedu waiti ukasvika na9 dzemanheru 9 PM waiona huku yako yakadresswa ine zvese, and ndaisupplya all over macheke. Hapana panga ndisingaende, hapana panga ndisingasvike nemadressed chickens angu. Iko zvino vazhinji vari kuita nguruve vandingada kudzidzisawo kana kuti vadzidze pane zvandiri kuita. Breeding stock ine advantage yekuti kana tichitengesa breeding stock hatitaure nyaya yema-kgs. Ndo musiyano we-meat production ne-breeding stock yandinospecialize nayo. Nguruve yangu ine 5 weeks. For example, nguruve iyi ndinoitora sewina. Ndinoitengesa $75 inenge yekuti yakura 5 weeks, but ndo level yemawina. Nguruve yandiri kutengesa $75 kuri ku-breeding stock. Kana kuri ku-meat production tinenge tichislota nguruve yedu, taislota tinobvisa ma-offals. Kana tichitaura ma-offals tichitaura makumbo emukati, musoro nemaslota, tingosara nebody. So kana tichinge tasara nebody, body yedu ndo yatinoweya pascale. Taweya pascale, normally vazhinji vanowanzoti $3.50 per kg. Saka chinozotipa the amount kana the total figure yatinozowana kana tichinge tatengesa nguruve yedu inenge iri nyaya yekuti nguruve yedu yaita ma-kgs mangani. But ndichitaura ku-area ye-breeding stock, hatitengese nguruve dzedu tichitaura zvema-kgs, tinotengesa breed. So advantage iripo kana kuri ku-breeding stock ndeyekuti hatitaure zvema-kgs sezvatinoita ku-meat production. Kunoku tinenge tichitengesa breed, ndo ratinenge tichitengesa. So kune vachandinzwawo kana kuti kune varida kutangawo kuchengeta nguruve, ndinokuadvisai kuti kana matangawo kuchengeta nguruve, o kune vari kutochengeta nguruve wacho kudhara, yedzai nepese pamunogona kuti munzwisise area ye-breeding stock, nenyaya yekuti zvine profit yakanyanya kudarika meat production. Tinotengesa nguruve yedu iri penyu, hatiweye nguruve yedu chatiri kutengesa, tinotengesa breed. Tabva pama-winners tinoenda pama-open gills. Ma-open gills angu 85 months, nguruve yangu 1 inenge ichita 350. Tabva ipapo 6 months to 7 months ndo pandinozobreeda nguruve dzangu ndichidzipa mukono. Nguruve yangu 1 inenge ine mauta inoita 380 kusvika pa400 US, zvichienderana nekuti yaane time yakakura sei iine mauta acho. Ndo area ye-breeding stock mafambiro ainoita. But kuti zve-breeding stock zviite zvakanaka, unofanira kumaintaina nyaya yema-genetics. Normally vazhinji vanovanzoti this female ikabereka vana vayo, vanhu vanovatora kana vachinge vakura vanogona kuselecta kuti hano uyu mukono uyu wakanaka, and then mukono iwowo vanozouya nawo futi voprocessa naamai avo, inenge iri inbreeding iwo. Ndakaona kuti mafarmers mazhinji ari kuchengeta nguruve ndo zvinhu zvavari kuita. Vazhinji vanga vangojaira kuti inbreeding ndeyekuti hatitore vana venguruve iyi like mabrothers nemasisters sezvatinongoitawo sevanhu kuti hatiroorane vanhu vane mutupo umwe chete. Ndo zvingori futi kunguruve kuti nguruve iyi ikabereka vana hatigone kutora vana venguruve iyi toita kuti vametane, inenge ichinzi inbreeding iyoyo. Saka vazhinji vanorima nguruve kana kuti vanochengeta nguruve ndo yavanofunga kuti ndo inonzi inbreeding. But ukatora mwana wenguruve iyi ukaprocessa naamai
inenge iri inbreeding nenyaya yekuti mwana aberekwa iye naamai magenes aamai anenge ari kumwana, saka inenge iri inbreeding futi. Normally vazhinji vanowanzoti sei nguruve dzedu dzisingakure inyaya iyoyo yemagenetics nenyaya yeinbreeding. I have discovered kuti at 5 months to 6 months nguruve dzedu dzinofanira kuweya 70 kgs and above kana tichinyatsofidha nguruve dzedu zvakaita sei nguruve dzedu zvakanaka. What else? This room ndo yandakatanga ndichigara. Ndakatanga kugara panapa ndiri 1. Room iyi pandakatanga kuigara yanga isina kuplastwa inside, yanga isina kuplastwa outside, mafloors yanga isina. This room ndo yandaigara nemastock feeds angu inini wacho ndichigara imomo. Chandakazviitira kuti ndigare mu1 room. The important yefarming pairi haugone kuita farming over the phone. Kunge uri paground kwakakoshera kuti unomonita zvinhu zvako. Makuseni uchimuka unotenderera kumatanga enguruve, woona kuti vana venguruve vese they are okay, hapana nguruve yatsimbirira vana vese vari kuyamwa, hapana kamwana kari kurwara here. Because chinoitika ndechekuti vazhinji vanoita business iri over the phone, vachifonera wakomana, mafidha nguruve here, nguruve yakabereka here, nguruve yakamira sei. And the other thing, wakomana vanogona kutotora mafeeds vachitengesa maraini chaimo vachitenga like chikafu chedu chenguruve chinoita kuhuku isingaite. Saka wakomana vanogona kuba chikafu vachitotengesera vanhu iwe usingaziye. The moment yaunofona iwe uchibvunza kuti wakomana mafidha nguruve here, of course vanongoita sei, vanongokuudza kuti nguruve taita sei, tafidha. So ndiri kuedza kuti kudii kune vechidiki unogona kufunga kuti ndikawaka main house yangu kana kuti ndikawaka pekugara pakanaka ndokuti ndikwanise kuzoenda kufarm kana ndokuti ndikwanise kuzoita maprojects. Inini ndiri pano ndiri kutestify kuti ndakatanga ndichigara mu1 room yanga isina floor, yanga isina kuplastwa inside outside, ndo mandakatanga ndichigara. But iko zvino ndava kugara pakanaka, ndakawaka pakanaka nekufamba kwenguva. For example, iyi room iyi pandakazowaka room H2 ndakaiwakira for maworkers angu. Wakomana vanouya for matraining, even wasikana vanouya for matraining. This room ndo yavanoita sei, ndo yavanoshandisa. Like izvezvi ndine vakomana 3, ndo room yavakuita sei, ndo room yavari kushandisa. Pandakazoshift ndabva ku1 room ndakazowaka this cottage, ndo yandakazowaka. Ndawaka this cottage ndo yandiri kushandisa, ndo yandakugara. Chandoda kudzidzisa vanhu ndechekuti kana uchiinvesta whether kufarm or whatever, especially kana uchiinvesta kufarming kuno, usatange nekuwaka imba yakanaka. Ndo chinhu chekutanga. Imbotanga wamboinvesta pekuti wagadzira ground rako zvakanaka. Like zvandakaita inini, ndakainvesta mari yangu munguruve, ndikawaka matanga angu enguruve ari standard. Nguruve dzakazosvika palevel yekuti dzakazondiwakira imba. Iko zvino ndakugara cottage yangu yakaita sei, yakanaka. Uyapano maije. For example, ndoda kungotsanangura something kuti vamwe vanhu vangogona kunzwisisa. Mukaradhi wangu wamuri kuona uyu ndakamuroora nemari yenguruve. But paakauya panapa takagara mu1 room ende aitoenda kubasa, but akasacrifice akati rega ndisiye basa tiende kunoita zvekumunda. Iye zvino tinenge tiri pano 24/7, tinodya chatinoda, tinorara patinoda, zvinhu zvese izvozvozvo zviri kubva kuproject yedu yenguruve. Iko zvino taakutobva kucottage taakuenda kumain house yatiri kuwaka nekuda kwenguruve. Ndosaka ndambotaura ndikati usatange kuwaka pakanaka, usatange kuda kugara pakanaka usati wagadzira ground. Mari iyoyo ukatanga kuwaka pakanaka pekugara, mari iyoyo haidzoke. Zvakakosha kuti uise mari pane zvinhu zvinozokupa production mangwana. Unogona kuwaka double story kufarm, unogona kuwaka double story kutown, but mari iyoyo kana watongoisa haidzoke. Saka advice yandinopa vamwe kana kuti vangave vakuru kwandiri kana vadiki kwandiri, tanga waisa mari pekuti inotenderera yodzoka mangwana yozopitira zvimwe zvinhu, kwete kungotanga wangoisa mari pachinhu 1 chisingazodzose mari. Hazvina kushata kuwaka, zvakanaka kuwaka, but ndiri kuti ngatitange tainvesta mari dzedu mune zvinhu zvinozoita kuti mangwana tizomultiply
pane zvinhu zvatinenge takatanga nazvo.